Kondeipko guys, muri seiko? Nhasi ndambokuratidzai ndichimbokwesha kwesha. So itebho yaRibbon, tebho yake yaanoitira homework, yaanodyira. So tinoita tichimboikwesha kwesha, inogara ichigezwa every week because isu vacho vanozomboisiya iri junk pavanenge vapedza kudya paya vongoenda kunorara. So ndamboti gainboigeza. So ndo paanoitira homework ipapa, ndo paanoitikira magic dzese, ndo patinoroverana ipapa pakakatadza. But I'm so happy guys, mwana wangu akapasa. Zvinhu zvinofadza zvisingaiti, though ari grade 1 aiwa ari kuratidza kuti ane potential, ari kuziva zvaari kuita mwana wangu. And guys, it's our birthday month in Nariri. Mine is on the 9th of April and Ri is on the 14th of April. So we are excited. Onai kuchena kwayaita table. Though mapink acho akasiyana, but ingori pink. Chero mangoona kuti pink chete. Onai kuchena kwayaita. So guys, zviri kufadza izvi. So apa ndanda kusunza bucket manje ndikati mvura yaikati yandiomera yarema, zvino ndikati iwe mvura usada kundijairira, ndinokusumudza usingada uchida. Ndaisumudza ndikati usada kundimhupukira iwe mvura. Ndingakundwe nechinhu chisingafeme inini ndokudikoko. Thank you guys for watching. I love you.